Muchirai Pangwemanir Anu Wednesday service yedu Moroma Simba Osa kuitire zvakanaka kufudze mberi rege panguva ino tisvike patinongowana kanguva kadiki kukurumbidza Mwari kukunyengetera kungopinda muworship kungotenda Mwari nezvaari kukuitira nokuchengetedza kwaari kukuita. Tangoti pauri ipapo chingowana nguva yekutenda Mwari, chingonyengetera pamberi paMwari, chingonyengetera pamberi paMwari. Worship him, worship him, worship him, worship him. Rasanda mahato sheka mahazekia dabaja ribienda makado bashanda masoto biyende makada baja rikado bashanda masoto biyete pekanda majata rikarando soko bajada basoto biyete pekanda maja sabayeta kayundo mahato kushinda mazete biyeta baja rikando soko bahati kiyanda maja. Tinokutenda Mweya Mutsvene, tinokutenda Mweya Mwari. Nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Tinosimudzira zita renyu panguva ano. Tinokuvongai Mutsvene waMwari, tinokutenda Mweya Mwari. Imi zvoshamisa muchindo worugare. Tinotenda nechengetedzo yenyu yamuisa mukati muupenyu hwedu. Tinotaura covering anointing yamuisa mukati muupenyu hwedu. Nezita raJesu Kristu weNazareta. We thank you, the Holy Ghost. We thank you, the Holy Ghost. Worship him, worship him, worship him, worship him. Pauri papa murumbidze, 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 munamate, munamate nezita raJesu, munamate nezita raJesu. Pray in tongues, pray in tongues, pray in tongues, pray in tongues. Worship him, worship him, worship him. Ngarumbidzwe Jesu, ngapuwe mbiri Jesu. Iye akafanira nokurumbidzwa, iye akafanira nokunamatwa. Name above all names. Father, we give you glory and honor to Almighty God. We magnify Almighty God. We praise your name, Almighty God. We worship you, Jesus. We worship you, King of Kings. Ngarumbitso pagwamanera ano, ngapuwe mbiri pagwamanera ano. Nganamatwe, nganamatwe, nganamatwe. Zateka mahaso kuyata baja ripapa haso kuyanda masekiada baja rindoso ko bahate kiyanda rabakahado shandamasa kayato shama hasekiando robosha babatea ndosho kumasandika hatosha rebibiando roboko shanda maseta biyeda rabaja rekatosha kama santa rekatisa kama hando shakabahaya dinesa service ino mukati muboka Yesu nyasha ngatsiburuke mukati me service ino. I release the anointing of the Holy Ghost. I release the power of the Holy Ghost. Marato sokomahati kiyanda rabasha repapasha ndosa taba arikunzwa shokere Mweya Mutsvene ngaporeso ngasunungure vanorwara ngavapore vakasungwa ngavasunungure nezita raJesu nezita raJesu. Tinokuvongai Mutsvene, tinokutenda Mweya Mwari. Mazvita Kristu weNazareta, mazvita Mweya Mutsvene muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Chingotenda Mwari pauri papo. Hallelujah, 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 hallelujah. Trakutenda Mwari zvakare neservice ino yeWednesday. Wamuri kuona vaitwa Prophet Chiangwa vari kushumira pakati penyu. Moroma Simba Osa kuitire zvakanaka kupfudze mberi. Ndinotenda pangwemanhere ano kuti nyasha dzaMwari dziri kuburikira mumba mauri panzvimbo yauri. Unyangori uchidhiraivha nyasha dzaMwari ngadzikufukidzire. Kuzodza kwaMwari ngakukufukidzire nezita raJesu. Hallelujah. Regai pangwemanhere ano titende Mwari Wamasimba Ose. Regai titaure chichiti tichange tichiita live stream iyoyi every Wednesday 7 o'clock neSunday zvakare 10 o'clock. Tinga tiri pa live stream pa Facebook. Mwari Wamasimba Ose vachititera zvakanaka. Regai tisvike patinopinda mushoko raMwari. Kana uri nemunhu ari pedyo chinomukwazisa kuti wakutoitirwa zvakanaka naJesu, mukwaziso muti wakutoitirwa zvakanaka naJesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ndinotenda nenyasha dzatiri kuona. Hallelujah. Tauti tiende mubook
John. The Gospel according to John. The Gospel according to John. Chapter 1. Chapter 1, verse 5. John chapter 1, verse 5. John chapter 1, verse 5. John chapter 1, verse 5. New King James Version, you know it. And the light shines in the darkness, and the darkness did not comprehend it. Rechishona rinoti chiedza chakavhenekera murima, asi rima harina kukunda chiedza. Mwari wamasimba ose varopafadzwe kuverenga kweshoko ravo. Pamwe manhero angu rakusumbira pamusoro shoko unoti the power of light. The power of light. The power of light. Rakuti uri papo anochikwanisa kutaura mazwi aya. Taura mazwi aya uchirevesa zvichibva pauri, zvichibva pamwoyo pakadzika pamwoyo wako. It is the power of light. The power of light. The power of light. Ndinotenda shoko raMwari rataverengesa pano. Bhaibheri shoko raMwari rati chiedza chakavhenekera murima, asi rima harina kukunda chiedza. Zvoreva kuti hakuna pachakundwa rima nechiedza. Zvoreva kuti pane chiedza rima hariwanikwe ipapo. Ndakutaura pamusoro pesimba rechiedza, the power of light. Now Johana kuinujusa mumwe murume watinofanira tose kuti tinamate kwaari, anonzi iye Ishe Jesu Kristu weNazareta. Ndo paari kutaura pano kuti chiedza chakavhenekera murima, asi rima harina kukunda chiedza. Ndakutaura mukati muupenyu kwamanhero ano kuti ungave uri panguva yakaoma sei, panguva yaura ubune. Vandakutaura kuti pazuva ranhasi pane chiedza chatauya nacho. Chiedza icho chakavhendekera pauri. Kunyange vanhu vataura mashoko akaoma sei, unowanikwa uchibuda ipapo. Chiedza chakavhenekera murima, asi rima harina kukunda chiedza. Zvoreva kuti rima harimbofa rakakunda chiedza. Rima harimbofa rakakunda vana vaMwari. Hallelujah. Ndakutenda Mwari panguva ino. Ndakuti mumwe munhu anzwisise zvandiri kutaura pano. Ndakupa illustration. Ndakupa mufananidzo. Ndakuti uone pano. Ndakuti uone kuti kana rima rakavapo, chiedza pachinouya pano zvinoonekwa ipapo. Ndakusvika panguva yokupa illustration. Ndakuti dzime malaitsi ari panapa. Malaitsi pari kudzima, iwe ramba uripo ipapo. Usafunga kuti tavhara service. Ndakuti ndikupa illustration iri pano. Uri kuona kuti ndaamurima hausi kundiona, asi ndiripo. Zvoreva kuti upenyu hwangu hwavharwa nerima, hausi kukwanisa kundiona. Ndo zvinoitika muupenyu hwako. Kana upenyu hwako hwakavharwa nerima, vanhu havakwanise kukuona. Kana destiny yako yakavharwa nerima, vanhu havakwanise kukuona. Iwo haukwanisi kuona destiny yako nokuti yakafukidzirwa nerima. Hallelujah. Hallelujah. But Bhaibheri shoko raMwari ndo pariri kutaura kuti chiedza chakavhenekera murima, asi rima harina kukunda chiedza. Chiona iko zvino chiedza chakuvheneka. Now chiedza chavheneka, rima
ndakudhikleya pazuva ranhasi kuti chiedza pachiri kuvheneka muupenyu hwako, rima rakukomberedza riri kutiza nezita raJesu, the power of light. Zvoreva kuti simba rechiedza riri kuti kana ravheneka pauri, zvakavharwa murima zvinobuda pachena. Ndinotaura pangemanhero ano mukati meupenyu hwako kuti destiny yako yakavharwa nerima. Chiedza pachiri kuuya ngaivhurike destiny yako. Business rako rakavharwa murima. Chiedza pachiri kuuya, business rako ngarivhurike. Vana vako vakavharwa murima. Chiedza pachiri kuuya, vana vako ngavabve murima vaone chiedza. The power of light. Chiedza chakavhenekera murima, asi rima harina kukunda chiedza. Ndinodhikleya pazuva ranhasi mukati meupenyu hwako kuti hakuna rima richakukunda, hakuna rima richarwa newe rakabudirira, hakuna muvengi acharwa newe akabudirira. Takaenda patheme scripture yedu ikuna mapisarema chapter 23 pavhesi 5. Bhaibheri rinoti unondigadzirira tafura pamberi pavadzivisi vangu. Anotigadzirira tafura pamberi pavadzivisi vangu. Zvoreva kuti handiti ndiri kugadzira tafura, asi Jehovha, asi light ndorinogadzira tafura pamberi pavavengi vako. Handiwo unogadzira tafura, asi Ishe Jesu Kristu ndiye anokugadzira tafura pamberi pavadzivisi vako. Light ndorinovheneka. Kana ravheneka light rokugadzira tafura pamberi pavadzivisi vako, zvoreva kuti zvotiratidza kuti pane matafura maviri. Pane tafura yechiedza, pane tafura yerima. Zvoreva kuti kana usiri patafura yechiedza, uri patafura yerima. Kana iri tafura yechiedza, ndoyatiri kudhikleya mugore rino ra2020 kuti the year of overflow. Ndinoprofita mulife yako kuti enda patafura yechiedza. Kana waenda patafura yechiedza, kana wanga uchirwara unopora nemhaka yeye. Chiedza chinouyisa kuporesa mauri. My God, my God. Wakaenda pana John chapter 8 verse 12. You know, I am the light of the world. Did Jesus tell I am the light of the world. Ndiri chiedza chenyika. Zvoreva kuti Jesu ndiye chiedza chedu. Ndiye unotigadzirira tafura pamberi pavadzivisi vedu. Now, ndataura pane matafura maviri. Pane tafura yerima, pane tafura yechiedza. Now tafura yerima ndo tafura ya Satani inogadzirwa nemadhimoni. Vatochiona kuti wakarara, unorota uchidyiswa uri patafura. Wamuka usiku, unonzwa kudumbu mako makurwadza, unonzwa zvimwe zvinhu zvaakuitika nemhaka yeye. Wanga uri patafura yerima, wanga uri patafura ya Satani. But pazuva ranhasi I decree and declare kuti hakuna tafura yerima yauchagara pairi. Hakuna tafura yerima ichabata life yako nezita raJesu, the power of light. Hallelujah. Vamwe vechiko zvotichitaura kudai so, unonyatsonzwa kuti usiku wapera wakatorota uchidya, wakatorota uchidyiswa. Vamwe vedu munorota muri pamapati, muri neshamwari dzenyu muchidya. Wakaona uri patafura uchirota uchidya. Itafura yerima, itafura ya Satani. Ndabikirwa inini ndaguta, ndarara ndaguta, ndorota ndichidya zvakare. Zviri kutongorege taura bedzi kuti itafura ya Satani. Ndinodhikleya pazuva ranhasi kuti kana wanga uchirara uchidyiswa usiku kubva pasevhisi ine ichipera, hakuna tafura ya Satani
kupera kwesevhisi ino, kana wanga wadyisa usiku kana wakadyisa usiku, zvawakadya madhimoni wakadyisa kuvarutsa nezita raJesu. Anoti, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness. Uyo anonditevera haambofi akafamba murima. Uyo unotevera Jesu, uyo unotevera chiedza, haafi akafamba murima. Zvoreva kuti wakaenda wakatevera Jesu, wakagamuchira Jesu, wakava naJesu mukati meupenyu hwako, hakuna tafura yemuvengi ichabudirira mukati meupenyu hwako. Nasi kuti pane tafura yakanaka yatinogadzirwa nechiedza, pane tafura yakanaka yatinogadzirwa naJesu. Iyoyo ndiyo tafura yakanaka. Amen. Hallelujah. Amen. Ndakutenda Mwari panguva ino. Wakaenda zvakare pana Matthew chapter 5. Matthew chapter 5 verse 14. You are the light of the world. You are the light of the world. You are the light of the world. Zvora kuti iwewe pauri papo uri chiedza chenyika. Zvore vanhu vakakutarisa vanofana kuona chiedza pauri. Vanhu vakakutarisa vanofana kuona Jesu mauri. Ungava uri pabasa, ungava uchifamba, vanhu ngavaone chiedza pauri, vanhu ngavaone light pauri. Ndakudeclare pazuva ranhasi kuti hakuna rima richarwa newe rakabudirira, hakuna masatanisi acharwa newe akabudirira, hakuna nganga dzicharwa newe dzakabudirira. Kunyange vakatora pikicha yako vakaenda nayo kung'anga vakataura kuti ndiye munhu anoda kubayiwa kuti afe, ndakutaura pazuva ranhasi kuti hakuna zvavanoita uri mwana wechiedza. Bhaibheri shoko raMwari rinoti ari matiri mukuri kupfuura ari munyika. Ndati chiedza chiri mauri chikuru kupfuura n'anga, chiedza chiri mauri chikuru kupfuura masatanisi, chiedza chiri mauri chikuru kupfuura varoyi. The power of light. Ndinoprofita chiedza ichi ngachivhenekere vana vako. Vakanzi vagone kuchikoro, vakanzi vari kufoira form 4, vakanzi vari kufoira form 6, akanzi ari kufoira kuuniversity. Ndinoprofita pange manere chiedza pamusoro pevana vako. Ndinoprofita chiedza mukati mevana vako. Ndinoprofita chiedza. Ndinoti vana vako vachienda kure. Ndati zvawakatanga hakuna zvichavira pasi. Zvawakatanga hakuna zvichabatwa nerima. The devil is a liar. Basa rasaka ndorokuisa rima kuti rivhare destiny yako. Vanhu ndinotenda panguva ino kuti chiedza chine simba, chiedza chakavhenekera murima, asi rima harina kukunda chiedza. Ndakuti unzwisise panguva manheru ano kuti pose paunofamba ziva kuti uri chiedza. Pose paunogara ziva kuti uri chiedza. Kunyange vanhu vakakurasa, kunyange vanhu vakakuzvidza, kunyange wakati uri nherera, but iva nherera ine chiedza, yakazara nechiedza, vachitaura kuti life yako takabata, vachitaura kuti haurorwe, vachitaura kuti hausimuke muupenyu, vataura kuti ndiri chiedza, ndakasvika parima, rima rinotama. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti kana zvakakwana zvasvika, zvisakakwana zvinosuduruka. Ndinodeclare panguva manheru ano kuti
zvakakwana zvasvika, chiedza chasvika, pane zvakutiza mukati meupenyu hwako. Kana chiedza chasvika, urwere hunotiza. Kana chiedza chasvika, kensa inotiza. Kana chiedza chasvika, nyoka dziri mudumbu dzinofa nezita raJesu. Kana chiedza chasvika, BP inotama. Kana chiedza chasvika, HIV AIDS inoparara. Kana chiedza chasvika, diabetes inoparara nezita raJesu. The power of light. Yes. Reka nditaura munyika yedu yeZimbabwe, ngatizive kuti tiri chiedza. Coronavirus ngaizive kuti tiri chiedza. Mukontinenti yeAfrica, coronavirus ngaizive kuti tiri chiedza. Hallelujah. Amen. You are the light of the world. Kana uri chiedza chenyika, zvaunobata ngazvive zvinoendeka. Rega ndiende kuna Isaiah chapter 60. Ndinofarira verse 1 kusvikira paverse 3. Isaiah chapter 60. Isaiah chapter 60. Baba verse 1 kusvika paverse 3. Maziso ndaapita mashoma. Inoti, arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. Verse 12. For behold, the darkness shall cover the earth, and deep darkness the people. But the Lord will arise over you. Bravo to researching it. Zurikudzi rima richavhara nyika. Rima rakadzika richavhara vanhu. Shall cover the earth. Zvoreva kuti rima rinomirira Satan. Zvoreva kuti pa destiny yako Satan ari pakurwisa kuti avhare destiny yako. Ari kurwisa kuti avhare maropafadzo ako. Ari kurwisa kuti avhare makomborero ako. But ndinodeclare pazuva ranhasi kuti arise and shine, for your glory has come. Hazvina basa vanhu vangarwe neu zvakadii. Arise and shine, the power of light. Kana takaziva kuti patiri tiri chiedza chenyika, tinofanira kuvhenekera munyika. Hakuna chimorwa nesu chakabudirira. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndinofara neverse 5. Pati yekupedzesera. You know, the wealth of the Gentiles shall come to you. Upfumi hwavatorwa huchauya kwauri. Unouya sei? Now takaenda panzvimbo takabatidza light. Unoona kuti nezvipembere zvinobhururuka, mosquito nezvimwe, unozviona zvichiuya palight ipapo. Chazviri kuvinga zvaona chiedza, zvaona light. Saka zvaakuvinga light. Nezvima zviri kure unozviona zvichiuya. Ndo zviri kutaurwa panapa kuti pfuma yemaGentiles ichauya kwauri. Ndinodeclare pamwe manheru ano kuti chiedza chandiri kutaura, light chandiri kutaura, kana iri pamusoro pako, hautsvake mari, asi mari inokutsvaka. Nezita raJesu zvinonzi the wealth of the Gentiles shall come to you. Ndinodeclare pamwe manheru ano kuti upfumi hwavatorwa ngahukutsvake, ngahukutevere nezita raJesu. Ndesaka vakanzwa Jesu achitaura pana Matthew chapter 6 verse 33. You know, to seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you.
nemhaka iyi kana tatsvaka Jesu, kana tatsvaka chiedza chamatiri, upfumi hunotitevera, zvatinoda zvinotitevera, mota dzinokutevera, mabhizinesi anokutevera, utano unokutevera. I decree and declare kuti kupera kwesevhisi ino nyasha dzaJehovha ngadzikutevere nezita raJesu. Hazvina basa pane vakakuendera kun'anga vakarovera fodya pasi vakati hakuna chaunobudisa, vakati unofa uri rombe, vataurire kuti ndiri chiedza chenyika. The devil is a liar. Vakakuramba vachauya kwauri. Bhaibheri shoko raMwari zvinonzi ivo vakamurovera Jesu, vakamubaya paari kudzoka achimira mumakore. Zvinonzi meso eakamubaya vachamuona. Ndinodhikleya pazuva ranhasi kuti vakakuramba, vakakusvidza, vakakushora vachiti hakuna chaunobuditsa, narimwe ramazuva vachazviona nemeso. Ndopaunonzwa Dhavhidhi achitaura kune mapisarema anoti, Jehovha ndiratidzei chiratidzo chakanaka kuti vavengi vangu vazvione, kana vazviona vogonyadziswa. The power of light. Hallelujah. Ndakunyamata iko zvino kuti Mwari akurangarire. Amen. Kana uri pauri uchirwara, kana uchikwanisa kubata pari kurwadza bata, kana wanga wadyiswa usiku, wakarota uchidyiswa, ndakuti utore ruoko rwako rweruboshwe left hand wobata mudumbu, right hand wosimudza. Ndakuti chose chavakadyiswa chibude right now. Ndichitaureko zvino pane zvakutoitika in the realm of spirit. Pane zvakutoitika munyika yomweya. Chese chavakadyiswa ndakuda kuti chibudeko zvino nezita raJesu. Ndakutumira chiedza pauriko zvino, ndakutumira light iko zvino, ndakutumira the power of light. Uri pauri papo pane zvakunotanga kutoitika right now, pane mamovements akutoitika mudumbu right now. Kana wakuda kunzwa kurutsa unomhanya kutoilet, pane zvakutoitika right now, right now. In the mighty name of Jesus Christ, Father, I release the anointing of the Holy Ghost. Ndinoregedzera moto, ndinoregedzera moto. Chese chaakadyiswa ngachibude nezita raJesu. Madhimoni akadyiswa akarara, ndinoakomanda nemoto. Ngabude nezita raJesu, ngabude nezita raJesu. Come out, come out, come out. Ndinotaura chiedza mukati memba yako, ndinotaura chiedza mukati muupenyu hwako nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Iwe chirwere ndinzwe iko zvino, muregedze pawakabata. Father, speak the healing power right now. Receive your healing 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 right now. Poreswa nezita raJesu. Ndinoregedzera kuzodza kunoparadza majoko uranda. Ndinonamatira family yekwenyu yakanzi isimuke. Ndinonamatira family yekwenyu yakanzi aite chinhu muupenyu. Ndinoregedzera the power of light. Ndinoregedzera the power of light. Ndinoregedzera the power of light. Vese vakasungwa kufamily yekwenyu ngavaregedzwe nezita raJesu, ngavaregedzwe nezita raJesu. Ndinotaura nyasha pangemaneri anu, ndinotaura simba remweya mutsvene. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Resanda mahato sheka bahase kiyanda rabaso. Riba baba shandoro boseke biyanda rabakauta. Kareanda rababo shaka masende biyanda rabacha. Ndutona mwe munhu ari kuzvongonyoka ari kumanifesta. Pano zvikutoitika, pano zvikutoitika. Pane deliverance kutora nzvimbo right now, right now. Rekando shaka pateki yanda rabaso. Rababado shaka masondo biyanda rabacha.
pane munhu andiri kuona wakabayiwa ku left side kwako, wakabayiwa right now. Pane pain iri kuitika ku left side kwako. Ndinorelease the healing anointing right now. The healing anointing right now. The healing anointing right now. In the mighty name of Jesus Christ. Receive your healing right now. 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 The power of light. The power of light. The power of light. Ndinotenda nyasha. Ndinotenda simba reMweya Mutsvene. Mazvita gwayana raMwari. Amen. Ndakutenda panguva ino nenyasha dzaMwari. Mwari wamasimba usakuitire zvakanaka. Tisangane zvakare neSunday 10 o'clock. Tinge tiri zvakare paFacebook live stream AFM CRC kana kuti Cranbourne Revival Center. Ndinokufarira mose, ndinokuda mese. God bless you. I love you so much. Amen. Amen.